Yeah. Ndinazvo. Ndine zvinhu zviri kundinetsa mupfungwa. Nguva nenguva. Ndikangorara, zvinobva zvandimutsa. Zviri muhana, ndochema ndikabvunzwa. Life ndeyemukana, tenda ukasarudzwa. Mwari, ndikaita mari. Ndisakanganwa amai vangu naMkoma Vanny. Ndisakanganwa kure kwandakabva mhani. Ndisakanganwa vanhu vakandirera mhani. Anyways, Lord, thank you for this food. Thank you for the family and friends in this room. Thank you nekuti ndakakurira muhood. Ndakakurira muhood. Yes, ndakakurira muhood. But right now life ngaiite bete. Ndosaka ndichizvivharira ndiri kwangu ndega. Ndotanga kutipisa ndakarara pamubhedha. Ndiri kurwisana nopenyu, mabhutsu nemaheta. Cause nguva ndokutarisa kalenda. Angori mazuva si hapana kwatiri kuenda. Pakuda mukadzi nekuroorwa kwehanzvanzi. Asi zviri kunzi hanzi toda mhandara badzi. Saka mwanasikana iyeye otadza kuroorwa here? Mwari otadza kuroorwa here? Otadza kuroorwa here? Otadza kuroorwa here? Vakwasha vacho futi Mwari vacharoora here? Mwari ticharoora here? Mwari ticharoora here? Hatina mari ticharoora here? Pakuda plan. Baba vagare offline. Gara offline itorisa nekuti baba vana plan. Baba ngavapinde mumaraini. Baba ngavapinde mumaraini. Baba ngavaburuke mahits. Vabatike mastreets. Ngavaunzewo masweets. Vabatike matweets. Ngavabatike matweets. Baba ndevi aita kwete mix.